iwe. Unobata huku zvakanaka. Unobata huku uchita noise baba. Anobuya vanhu. Unasonga uye. Unasonga uye. Ndasongojiwa nyama mwana. Hey, vanouya vazive. Ita zvakanaka. Sama brand yangada dzisa ndo bana unocheka wewe. Tisvikewo. Zvisa wewe. Maswera ze. Zvise. Amushemuyi. Kubata huku ndanzwa huku dzikuita noise nekumbo kubata huku hanzi chii. Kutombotarisa zvinengiriri zvinhu. Nyavada nhata zvezviri mukati munoita sei huku iyi. Alright. Awati pane zvoda kuitika. Ina chinhu muzukuru idzosere hako huku. Sezvo ndanzwa huku kadzachema ndiri kumba kuti ndatirega ndiwe ndikubatsirewo zvamuda kuita pamwe muda kuita se. Muda kubvisa kana idzo nhata idzo. Panga pasina iripo ndo dzakatoita kuti ongororo kuti hadzine kuti achikuona dzimwe dzacho dzingoneta dzingonidzi but apa pasina chinhu. Alright. Pazongoti next time dzamakangodzinza hamukoziva ndezvekunongwa mungabva vatofambirawo nyaya dzekukunza huku yachimba nokuma kutouya. Aiwa muzaite dziri dzedu. But sekuru mama muda kuita. Iwe tatakachitira kuuraya zvinhu zviri paire. Sekuru ibva iko. Alright, asaka ibhore kanizokere zvangu. Andimati mamida kuona nhata ndambokorora chete hamukanzwa dzikangu mukadongobatsirwawo munongondedza ndouya. Ndada kubatsira tokushedza ipa. Papakada rowa zviri mukomana tiri. Handiti. Zvanga zviri zvekunoizvi. Aiwa munongondedzawo ndiri wenyuka ndiri padhuze penyu. Zvakanaka sawiri. Handiti. Kufamba bho. Regai ndibofamba. Simbisa muri padhiri. Ndizvozvo. Atoona mai zvangu zvomisa hukunoizvi. Tabva touya. Wakutodzoseresa hukunoizvi. Ichi muzvara zvinokwata ichi. Apa ndachisiya kubva chete chinofembera kuti kunza kuti bata huku saisaone. Apa une huku dzine mawandira dzaita masina buchunyama mana. Apa una mafambiro. Aiwa. Apa mateya. Apa anoda nyama apa padini pake apana kana chiripo kana katsika notifiyo zvaura hapana padinoda nyama zvakudaro. Ide kuita masawira iyi. Aiwa. Masawira. Takutorana nedomba. Aiwa ndine chamunanga zvangu chamudzati ndare siya ukwate uyu hachamunanga. Aiwa. Kuibate baba anodzoka futi. Yeah, man. Hata sima comment munotiri kumwaya ayofadza vanhu isusu tombotaya angave magoma munotochamba waya kana uni stress inobva yatobaya faro wako wangu wotogara uri haya.